Nezvamaona zvamuri kuda here princess pamarket? Iwe T1, usanditi princess. Ndava mudiwa wako. Ita honey. Alright honey. Pane chawaona chamuri kuda here? Hongu, handeitonoona mafabric ekuitisa wedding dress rangu nedress raMarita. Ko neuri kutaura zita ramaita pano nhasi, princess? Ko watsamwe T1, asi pane zvandakanganisa here? Handiti Marita ndi best girl wangu. Ko uri kuda kuti Marita aite best girl wemuchato wako sei, princess? Ehe, Marita ishamwari yangu yemushandi wedu. Saka anoita zvandinoda pasina mubvunzo. Saka munongoona Marita semushandi chete. Mwana akakurira mumba menyu shuwa. Marita mira, iwe Marita. Marita, ndaona waibuda uchimhanya nebhiza. Dzokera iwe kuna princess. Manje makuroorana siyana neni. Handimudi princess, ndoda iwe. King ndiwo vakati ndikurambe, nokuti vanhu vakaziva kuti uri mwana wavo unenge usiri safe. Iwewe mambo naye princess wako mesende zvenyu. Ukangoroora princess Ivha wakanganwa nezvangu. Ndaenda ini. Ndarasikirwa nezvakawanda. Marita mira, iwe Marita. Nguva yemuchato yasvika, saka ndava kuda kuti mangwana usarudze rokwe pahembe dzangu yokupfeka. Ende ndiri kufara chose nekuti nguva yacho yasvika uye zvinhu zvose zviri kufamba zvakanaka. Iwe princess, kutora murume wangu T1 nokuti uri mwana wamambo anozivikanwa. Neni ndiri mwana wamambo. Mese hamuzivi kuti ndini warrior M1 nokuti ndinorwa ndakapfeka mask ndichivhiga identity yangu kuitira vavengi vasaziva kuti ndiri mwana wemurandu. Ndakarwa hondo dzakawanda ndichiwina side to side na warrior T. Kudai pano, warrior T1. Ndinoda imi, warrior M1. Ndorangarira tichirwa hondo tiri pamwe. Dzimwe nguva ndichikuwara uchindirapa.